Ini nyaya yangu yakamira yakadaiso. Ndakatizira 2021, then tichibva tanetsana naabi. Apa ndaive ndatova nemwana, so amai vangu vakabva vauya kuzonditora, but pavaka driver kuuya ini naabi taive tatogadzirisana that same day. So now ndatorwa kudaro, ndakaendeswa kwasekuru. Ndiri kwasekuru kudaro, ndaitaura naabi. Saka zvadaro sekuru ndakavaudza kuti habi ati ndidzoke. Then ivo vakati kana achikuda ngauye akutore. Izvi ndakaudza habi akati iko kwandiuye asi iwe uya wega sezvo ini ndandisina kukudzinga. So now months passed ndichingori kumba kwedu and munhu ari kuti uya. So I engaged ambuya website kwa habi kuti vandiperekedze tiende kwa sekuru. But vakati vari willing. But vakati vakuru vekwavo vakati hazviite kuenda kwa sekuru pasina chabviswa. Pakangobviswa tsvakirai kuno chete. Nao mubvunzo wangu woti, ndizvo here zvinoita kuti ungomuka wakati amai nababa ini ndakudzoka kumurume wangu. Plus my sisters, vakati ndikadzokera kondega, ndisazovaudze futi kana tanetsana. But as it is, I feel I need to go back kumurume wangu. Because kuroorwa futi nemumwe munhu, zviri kundiomera. Considering ndine mwana, so ndinopafambisa osei. Tete, ambuya nasisi. Vekwangu vakati iye habi ngauye asi kwana habi vari kuti havasati varoora saka zviite kuti vasangane. Ndinotenda hangu kune vachabatsira.